kutorara navo mumba kuti ngavachiuya vatipedzise tiri pamwe chete. Muri kurara nevaroora nevana vese kuti tingourayirwa pamwe chete. dai vangochipirawo vanhu ava ma30 years chaiwo. Vane vakutodhifenda makorora ivo vari kuti tobva chitungidza tuya nemota. Saka mota idzodzo ndidzo dzinomboridzana umhondi neuipi huri kuitika munharaunda iri kupoliswa nenyabhira hukungoramba huchingochengetedzwa. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Zvichiteera nyaya yatakakuigirai iyo yatakaenda tikaona vagari vemunzvimbo yeSunside vakabatana pamwe chete vakakwanisa kubata makororo aiba akapakata zvombo. Tichibva ipapo takakwanisa kunotaura nakansela tichitaura dambudziko guru rakanga riripo rakanga riri rekuti madzimai vakanga vataura kekutanga pakamera kuti vakabatwa chibharo vakanga vasina kuwana rubatsiro rwokuenda kuti vakwanise kuenda kuchipatara. Kansela vakavimbisa kuti vachabatsirana nevanhu avaenda. Toda kutenda nhasi kuti kudzoka kwataita zveshuwa remangwana racho madzimai ava akwanisa kubatsirwa vakanaripota kumapurisa vakaenda zvakare kuparenyatwa uko kwatiri kunzwa kuti vakapiwa rubatsiro rwose runopiwa munhu anenge abatwa chibharo. Tinoda kutenda kansela Ruzai Muchaurawa pamwe chete nachiyameni vakabatsira kuti madzimai aende. Kudzoka kwataita nhasi tasvika vanhu vachiti vakaita musangano nemapurisa. Ngatinzwei baba vachitaura avo vati vari kutenda kuti varoora vavo vakakwanisa kuwana rubatsiro. Ndinotanga kukutendai imimi kunyanya veZimbabwe Media. Chinhu chikuru chandokutendai ndechekuti dai musina kuuya varoora vangu vanga vasingakwanisi kubuda pachena nekuti nanhasi vari kungotya nyaya yekunzi tinokuurayai kana zvikangobuda information munofa. Ende vachinzi kana mukazviburitsa tiri kudzoka ende zveshuwa vakadzoka. Saka vakabva vaona kuti zveshuwa dai takaburitsa information dai takatosiya tauraiwa. Saka tinokutendai maningi kuuya kwamakaita kwakatovaponesa because mangwana acho tichitenda futi kansela vaRuzai Mushabayo nekuti ndivo vakazosponza mari yekuti vabve kumapurisa upo tsamba ndobva vanoflashwa kuparenyatwa ndobva vabayiwa mainjection ndobva vadreno. Saka izvozvi mwoyo yedu yasununguka kuti zvatonani pakunge vava vakagara vachitya. Izvozvi tinozvitokutendai maningi. Nefriday iyi yapera vakazoya mapurisa kuma7 dzemanheru nemakorora aya. Saka vakanga vakutoti usiku hauna maindications saka takutoenda. Ivo varivo vauya navo usiku iwowo. Saka vakanga vati vauya navo kuzodii ivo vachiti usiku hauna maindications. Ndipo patakabvunzaka. Isu ndo patakachibvunza kuti kozva muchiziva kuti usiku urati muri kuzoya rini kwakachena sikanzi aiwa hatichatouyi evidence yepfuti yatanowana kuchitungwiza it's enough. Kati aiwazve kokoti yacho inofamba sei isina maindications. Handi mauya paground pavakazviitira vataure vega maitira vakaita ko maindications acho mozodii sikanzi saka isi takabva tati imimi kana maramba kuita maindications chiendai. Asi chokwadi chiripo ndechekuti takugutsikana kuti senera makadzora chifuti. Saka pavakanzwa nyaya yekuti senera makadzora futi vanhu vaidirecta mbavha. Saka ndofunga kana kuti ndo pavakazotya saka takutenda maindications acho. Saka vaiunza 1 achitodemonstrata zvavakaita nekurwisa kwavakaita isusu tichiona hedu taitiri nechekure zvichinzi hamufanira kupinda pakamera patatamboona kamera yanga iriko. Saka zvachidaro izvezvo vaenda neFriday nezuro vakuru vacho vemaCID vabva vauya vakutaura kuti hakuna indication iri kwausiku, indication yesenetwa masikati. Tabva tapusa futi kuti saka hapana kuitwa maindication. Chiko chiri kumboitika kana isusu tati taisa mumaoko memapurisa vandivo vakabata maarmed robbery.
tisu public ozwana ivo vatopiwa nhingirikini hongu vakabata basa rakanaka rekunotora vamwe vake akataura vamwe vake kunga vachiteera kamutemo yacho inofanirwa kuitwa emaindications vachinyatseta nemazvo kana vakuru vacho ziva kuti hapana indication yakaitwa saka taakupi vakadzi vaya vakanobatsirwa vaya vakuvhundutsirwa futi nemupurisa kuti mukanyudza uyu abatwa panapa nyaya yenyu ishashaya basa takabva taita puzzled kuti ko vambouya kuzodii kana vachitorwisana nekubatsirwa kuri kuitwa vanhu. Mushure mekunge mupurisa atyisidzira munhu kuti mukanyudza uyu nyaya yenyu inoshaya basa, makaenda here kunoripota kumapurisa kuti aya kuzoripota umwe wemapurisa ari kutyisidzira victim? Vakatorwa vakadzi pasaidi tatopedza tatopedza musangano. Kana ndifunga vakuru vemapurisa vanga varipo ndofunga vazvisi vakatorwa pasaidi vakatozotitaurira taakumba kunzi ndo zvatatoudzwa vakadzi takaungana. Saka takabva taita warid futi dai tasisa kupenga tikada kuramwa musangano wacho dai uyu ainominetwa nembavha uyu asina kuzotsungwa bheki because takati hazvisi kutibatsira ende zvatoramba kutibatsira. Hatisisu tiri kuti isusu timani akaenda apa akaenda mbavha kuma indications futi mbavha ikataura yanzi shepherd takadedzwa ikataura yanzi shepherd kuti takazobva natimani akatiratidza pamushanga akatiratidza panapa pakazobatirwa mweyo. Iye timani akasara akamira kuseri kwetoilet munhu ari kunongedzwa nembavha kudaro vomuti ana mhosva ende vachitobheja kuti ana mhosva hanzi akafoswa ana mhosva. Sei vari kuti akafoswa? Iye timani wacho ndiye ari kuvaudza kuti ndakafoswa? Pakutogadzirwa kunzi akafoswa ndakazovabvunza mubvunzo wekuti after a week timani ndiye mbavha yakataura nemuromo wayo ndiye akazotifonera kuti movha atambira paakazobatirwa mbavha after 1 week 7 days. Saka anga afoswazve here tomboti wa first time akadi akafoswa ko pakufona apa anga akabatirwa futi anga akubatirwa futi nekuti mbavha dziri kuti takabva kuchitungisa tafonerwa nani natimani kuti movha atambi munhu yeyosiwa apa anga achifoswa here pakuzobata foni kana pekutanga akarobhiwa kunzi titaridze pane mari naika ko apa pekuzofona iye anonzi shepherd mbavha yacho akatotaura kuti takatompawo $20 yekuti watikwanisa kutiradza pane mari nekuti pamba pemwana wangu vakatora 270 ende mbavha dzavo dziri kuzvitaura mazuona mai. Ende chimwe chinhu chakandirovesa nehamna ndechekuti imbavha yacho hanzi ndakatoverenga 3 shots ndikadai ndakatomupfuura hanzi hanzi akangotaura kuti naye vakomana 1 week ndinotambira pazuva here handobva ndangonzwa tsitsi. Saka ndakatorohwa nehanhasi izvo ndakutorara navo mumba kuti ngavachiuya vatipedzise tiri pamwe chete muri kurara nevaroora nevana vese kuti tingourayirwa pamwe chete hedu because ndakarwadziwa nezvakataura mbavha kuti izvo dai ndichitori munhamo dai mwana wenyu akatopfuura kunzi uri kuramba kuti papei tafonerwa kunzi watambira une mari tipe mari yawatambira ndozvaitotaurirwa izvo. Saka zvinhu zvakandirwadza maningi izvozvo orati dai akafa vafonerwa natimani onzi ana mhosva ari iye timani afona obva asikopfuura munhu achitonzi anga aripo futi usiku ihwo pavakauya kechipiri ipapo futi anga aripo futi. Saka chindiudzai kuti tichienda kupi vakazonda vakuisa security mukati imomo but kana takatarisa investigation yavo yekuti suspect yaisi suspect akatotaurwa nemakororo acho kuti ndewatatowana ndiye akazotinongedzera kuti apa panowanikwa mari apa panowanikwa mari tambudza kuti ndipapa tingawane tumari anonzi shepherd achizvitaurira. Saka isusu manje ndo pamwe panhu pakutiremera manje mararamiro nemagariro kuti izvozvi otherwise ivo vari kungoti nezuro ndichivabvunza kuti kwakabatwa makororo aripo paground vari kungoti 3 ivo vari kutaura kuti toshanda tiri vangani tiri 3. Saka ini ndonetseka kuti asi mbavha yataura kuti tiri magurupu mukazoona rimwe gurupu raya panapa vamusati tasvika panapa. Saka isi tochitya manje kuti otherwise vanouya vakauraya kushaya evidence kukoti nekuti chambodhilera makoti acho chi vanogona kuuya kuuraya vanhu vane evidence havachandi kukoti kana vafa
kunomirira asi paripo paground pavakabatirwa ezvino vana nzara chichi vakasiwa vari paground ndiri kutomiramira kuti ndichitova comforta kuti zvinowanikwa mukati mekurarama zvatashaya zvataswerera hatingodya zviri paground mazoona mai vana ava vakangotora zvinhu zvese kutora nemafuta ekuzora izvozvi kana mwana wangu kana hembe shayani zvese nebhudzi kusiya manhingirikini anoenda nawo kubasa chete pamba imba yacho makaionawo imimi ratodongo magirazi ese akapwanywa madhofuremu ari out vanonorara vachiti hope pakadaro vachiti saka tangorora takatswinyikidzana kuti mari hapana chii zvese mafoni zvese zvakaenda hapana kana pekutangira. Mungade kuti kudii imimi mukutaura kuti hamusi kufara nezviri kuitika kumapurisa zvichida zvamungade kukumbira kuti mubatsirike nazvo? Isita kutokumbira kuti saizvozvi zvichibuda pasocial media nyaya iyoyo itarisiswe kuti vane vakutodhifenda makorora maonero atakutoita isusu otherwise totowanikwa makorora achinja uko atoni mastatement because kana vakuru vacho vakauya nezuro vakutaura kuti hapana indication yakaitwa hakuna indication inoiswa usiku takutozorowa futi nana kuti saka kureva kuti apa movhundukira madzimai kuti mukanyudza timani nyaya yenyu ichashaya basa tabva taita confused zvachose. Sei vari kuti mukanyudza timani vane ukama here vanoziyana naye here iye mupurisa wekutyisidzira uyu sei akati musanyudze timani? ndo paakutotiremera manje kuti imimi ndimuri kuferefeta nyaya ima kutotanga kuvhundutsira vanhu vari padambudziko kutotanga zvekuvhundutsira vanhu vari padambudziko panze pekutoti aiwa vanhu ava regai tinovaferefeta zvakanaka vachataura chokwadi chavo makutota zvekutotsindira kuti mukada kumunyudza imimi nyaya yenyu inoshaya basa. Saka tobva taona kuti because mukazotarisa futi vakomana kuti vakauya netwin cable white first time yavadestroy, second vakazoya neaqua mota. Takabvunza mapurisa mota idzo dzavasi kutaura kuti varidzi vadzo ndevanani ndidze mbavha here kana kuti ndianani futi vakangoti takanorecover imwe 1 neiyi dziri 2 maona mai. Saka zvinhu zvacho hatisi kumbonzwisisa kuti ivo vari kuti tobva chitungidza tuya nemota. Saka mota idzodzo ndidzo dzinombori dzaanani havasi kufamba netsoka. Tataura zvakare nachairman uyo ati vari kutenda mapurisa nekuti ivo mapurisa achazenge vava munzvimbo yavo uye izvi zvinoita kuti vazive kuti iye zvinezvi vakukwanisa kurara mudzimba nekuti vanenge vakachengetedzeka. Mabva kuno takazonogara pasina member in charge wenyabhira polisi vanonzi vachaka. Tagara navo pasi vakati no takufanira kuti tiite meeting kuarea kwenyu ndokubva taarenja meeting yatikaita nezorosandi. Kwakauya superintendent vakabva kuNotoni nemacid vari kuita nyaya yezvakare venotoni nemapurisa enyabhira. So vauya vabereki vakatsanangura maringe nekushungurudzwa kwakange kuri kuitwa vanhu munzvimbo zvakare vachitenda mapurisa nebasa ravachiri kuita rekubata vamwe nekuti vamwe vanga vane mubvunzo kuti vanhu vacho vakambotanga kubatwa vaenda kumakotsi here but vakati tichiri muprocess yekubata vanhu nokuti vari kuramba vachitaurana kuti tina nhingi. So musangano wedu tauita wakazopedzisira nepekuti basa rose raiitwa zvakafamba zvakanaka but mapurisa vakazopedzisira vataura kuti no kana paine pekuti mapurisa anogona kumbofanira kugara munzvimbo area matiri takukupai mapurisa. So ndataura namember in charge makuseni vakati mapurisa aredi zvokuti auye. Saka izvozvi ndichibva pano ndiri kunotora mapurisa tobva vatanovaisa munzvimbo vanenge vamunzvimbo matinogara tiri. Zvichireva here kuti varume venzvimbo iyi makukwanisa kurara mudzimba dzenyu hamucharara muchifamba zvamakatara zviya kuti mukurara muchiita kuti 12 dzikakwana makutanga kufamba mozorara
kuma4 Ya, nekuti mapurisa vanenge vauya. ichokwadi nekuti mapurisa ari kuuya tichange tane yende tichange vanenge vachirova mapatrols vachisaka apo napo tinenge tichitokomunicata navo takatorarawo mumba kwete panze, saka takutofarawo tane mukana wekutoti takwanisa kurarawo mumba tichitofarawo nemhuri kwete zvokuti ongwa kuti 9 o'clock wotopfiga madhoisa mahodhropu wakutyoti mhondi dzinouya. Musi watakasvika patakasvika vanhu vane kushushikana vachirwadziwa vachiti pavanhu vakanga vauya vakataura vakati anotiudza isusu zvekunoku ndiningi, asi vobva vati futi munhu uye akanga adzoswa bheki mucommunity. Chii chakazoitika nekuda kwekuti kana tiine chichemo tinoudza mapurisa, chichemo chakasvikire kumapurisa kuti kosei uyu adzoka? Ya, nezuro tiri pamusangano nemapurisa vakataura nyaya iyo yakataurika, vakomana vakabva vatorwa zvakare nemapurisa nokuti ivo vakanga vachitsanangura kuti kutora kwokudzosa kwatakavaita hatina kuti nyaya yapera, asi tine kuferefeta kwatiri kuita zvakafanana nekuti munhu akapara mhosva anopiwa inonzi bail out otongwa ari kunze, hazvide kuti nyaya yake yapera. So mapurisa haana kuti vanhu ava tatovariliza kuti nyaya yava haiko, but vakanga vari kuti tine zvimwe umbowo huri kubuda munzvimbo, saka tine mashandiro atiri kuita, asi hatina kuvasiya kuti vakomana ava tavasiya kuti havana mhosva, asi tinongotenda kuti nezuro vakabva vatakurwa futi vakomana ivavo vakatorwa nemacid. Chamungade kutaura pamusoro perubatsiro rwakawanikwa nemadzimai avo vakanga vatyitya kunyangwe kutaurira umwe watakataura naye akatya kana kutaurira mai vake chaivo takanga abatwa, nekuti tinoziva kuti kana mhosva yaparwa inofanira kutanga yasvika kumapurisa, asi zvakanga zvisina kutaurika. Ichokwadi tinoda kutenda kansela weward 25 vanonzi Varuzai Muchaurawa, neno zvakare ndinonzi Hilary Muchakami. Nofunga kansela kubva kufamba kwakaita madzimai vachinoripota makesi avo ekurepwa nekuzoenda kuparenyatwa nekudzoka kwavo nekudya zvese mazuva iwava vakanga vari kufamba kwese zvakange zviri kuitwa nakansela ward 5 vanonzi Varuzai Muchaurawa. Saka tinoda kunyanya kuvatenda zvikuru nokuti vari kutibatsira ende vakavimbisa kuti vacharamba vachibatsira madzimai iwayo pane zvinonetsa kana mari dzekumakotsi dzakange dzashota, vakavimbisa kuti vachange vachizoramba vachivabatsira kuti varambe vachienda kumakotsi. Iyo nyaya yekuti koti iriko musi wakati inofamba zvakanaka here munzvimbo dzenyu? Nokuti tinozonzwa umwe munhu achiti handina kuudzwa kunzi koti iriko musi wakati. Imi michange ichifamba sei kuti munhu vakaparirwa mhosva vakwanise kusvika pakoti? Ya, nyaya iyoyo isusu mapurisa vakativimbisa kuti vachagara vange vachitaura nesu mukunge zuva rekoti risati ratosvika, vachatizivisa nenguva kuti musi wekoti musi wakati. Kunyanya isi vakati leadership tinotokuzivisai kana paine mazuva kuti koti yevakomana musi wakati. Isusuwo seutungamiri togadzirira kuti vese vakaparwa mhosva vange variko kukoti. Mashoko amungade kutaura pamusoro perubatsiro rwamuri kuwana pamusoro pezviri kuitika mucommunity menyu? Aiwa, tinoda kutenda kuti ezvino basa riri kufamba zvakanaka, zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka, tichitenda utungamiri hwose. Naivo zvakare imi vatori venhau tinokutendai nebasa ramuri kuita kuramba muinesu muchitsvaga kuti tingabatsirike sei. Ndinotofarawo kuti mauya mune zvamaya nazvo muchiti kune vana, nekuti kune madzimai vakavhiringidzwa upenyu hwavo vane vana vadiki. Tinotenda kuti magona kuvabatsirawo zvine kutoti rambai muchitsvagawo zvamunotsvaga kuti mhuri idzo dzigone kuramba dzichibatsirika. Kansela, tadzoka zvakare. Musi watakapedzisira kuuya taichema pamusoro pemadzimai vakanga vasina kuwana rubatsiro nekukasika mushure mekunge vabatwa chibharo. Kudzoka kwataita tanzwa isusu kuti vakadzi ava vakabatsirika. Mungade kuti tsanangurire kuti kubva zvatakapedzisira kuuya paipai chii chamakazoita mimi kubatsira nemadzimai aya? Okay, chekutanga rekedza nditi zita rangu Ruzai Muchaurawa, ward 25 councillor Musvimba East constituency. Right, chandakazoita inini chakaita kuti madzimai abatsirike, ndakangokwanisa kutsvaga mari yakavabatsira kuti vaende kupolisi chekutanga nokuti vanhu vanga vasina kana chavanacho, saka ndakavatsvagira mari kuti vatange vaenda kupolisi, vatora police report nobva vaenda kuchipatara. Ndobva ndavakwidza futi kuenda kuchipatara nekunoti vabatsirwe kuchipatara. Ndoda kutendawo vekuparinyatwa vakanovabatsira zvakanaka, vakadzoka vakataura kuti tabatsirwa. Saka iye zvino nhau yanga yapo manje ndeyekuti ndakazotsvaga futi zveimwe mari yekuti vazokwanisa kunge vachienda kukoti. Saka nezuro uno ndakatovapa $100 yekuti vazokwanisa kunge vachienda kukoti kana court date rapuwa. Asi tinoda kutendawo mapurisa vakazouya paground, ina hangu ndanisipo paground pacho.
vachiona vanhu vakaita musangano nevanhu vakaona nevanhu vakawanda zvandonzwanzi vakaita nhaurirano yakawanda vachitipa information yakawanda kupolisi. Saka ivo pavakaenda kuchipatara vakazodzokaonekwa nditi vachitenda kuti aiwa kanzela takafamba zvakanaka, zvinhu zvakafamba zvakanaka, even mari yatakatumira nezuro vari kuti yakasvika. Saka vakukwanisa kuti zuva rekoti kana raiswa vakukwanisa kuenda kukoti. Tichitaura nevanhu takanzwa nyaya yekuti dzimwe nguva zvinorema kuti vaende kukoti. Inhau yei, idistance here kuti kukoti kwacho ndekupi kwavanonyanyoenda vanhu ava? Right, chekutanga ndoda kutenda new dispensation inotungamirwa naBaba Mnangagwa. Kuuya kwavakaita Baba Mnangagwa makotsi aitori kure, iye zvino yatombova 9, asi tiri kuda kutoti dai zvaibvira president vedu varambe vachiita kuti makotsi aramba achidzoka kudhuze kuvanhu, nekuti makotsi pekutanga kuchinhoi ndo kwavaenda, asi ino pabhangeti pavo nekoti. Asi taitarisira kuti dai zvaibvira panzvimbo yakaita seNyabhira pange pane koti, because koti ikava paNyabhira zvinorerukira vanhu, kuti vanhu vazhinji nyaya dziri kuparwa, mhosva dziri kuparwa mumusha umu, vamwe vari kurepwa, vamwe vari kudii, but nenyaya yedistance vari kuzopedzisira vatadza kuenda koti. Saka musungwa uya anopedzisira angozobuda because ave kumatare vanoda kushanda neevidence. Saka zvinhu izvozvo tichikurudzira kutotiwo dai zvabvira hurumende pamwe chete, asi tiri kumbotenda nezvamboitwa naBaba Mnangagwa kuti apa bhangeti pambori nani pane kwayaiva, asi tiri kukurudzira kuti dai zvaibvira koti iuye padhuze, ikauya futi paNyabhira zvinobatsira kuti munhu anongoenda netsoka achienda paNyabhira achidzoka kumba. Tanzwa isusu kuti kuvhurwa kwaita zvikoroku, vana amai vari kutofamba kutoperekedza vana kuchikoro, vovagarira vodzokera navo futi kudzimba. Chii imimi sakansela chamukutarisira kuti zvichida chikaitika zvinokwanisa kurerutsira vabereki vavo vekuti vakutosiya mabasa voperekedza vana kuzvikoro vodzoka zvakare nevana kumba zuva rinenge ratoenda? Iye zvino ndingangoti tine urongwa huripo hwekukasika nechimbi chimbi hwatiri kuedza pamwe chete MP venzvimbo inei vanonzi vahonorable kuda kwaChemananzva nakansela, tiri kuedza kuti dai taita kuti police base iuye munharaunda, zvichida mhosva zhinji dzine dzichiparwa dzinotaramuka, nekuti kana police base ikange yamunharaunda vanhu vakuziva kuti apo ndo pane mapurisa, kana mbavha dzinoendera kure, nokuti izvo chidambudziko riripo hombe ranga riri kuti vanhu vanofamba vachibva panapa vachienda kuNyabhira, kubva panapa kuenda kuNyabhira it's about close to 10 kilometers kunosvika kuNyabhira. Saka idistance yanga yakati rebei kuvanhu kuti police iri kuti about 10 kilometers. Saka tiri kuda kuedza kuti pakaiswa police base inenge iri padhuze, mapurisa akagara ari padhuze, munhu anongoziva kuti kana pakaparwa mhosva anongomhanya pamapurisa pacho, zvobetsera. Then zvikazonge zvavakubatsiridza nekuti koti kange yapadhuze zvakanyanya zvinenge zvichibatsirika, asi tinoziva kuti urongwa ihwohwo tiri kutoshinga nahonorable kuti tione kuti tingaisa police base padhuze, nekuti mapurisa vakati chiitai kuti mukangoita marumu ava vanoda vanotipa mapurisa. Chii chamuda kukurudzira vanhu, nekuti tanzwa muchiti imimi dzimwe nguva vanhu vakasaenda kukoti unozonzwa zvichinzi nyaya yaraswa nekuda kwekuti panenge pasina vanhu vaenda kunopa umbowo, zvichida ivo varivo vakaparirwa mhosva. Chandoda kukurudzira kune vanhu vese vanenge vaparirwa mhosva kuti vasumuke vachiteera nyaya dzavo, kuti plasi musi unonzi kudare vanofanira kuti vanopa umbowo, nekuti vaya vazorambe vakachengeta vekumatare vanhu vaya kana pasina umbowo unenge uripo, nekuti vanhu vazhinji kazhinji kacho like ivava vanga ndosaka tiri kuda kutoramba tichivawedzera kuti vape panoparirwa munhu mhosva like yekurepwa nekubirwa kwavakaita vakasara vasina kana zvavanazvo. Saka tiri kuda kuti tikaramba tichivabatsirawo netumari, tiri kuda kutotsvaga mawellwishers vanoda kubatsirawo netumari kuitira kuti vanhu varambe vachifamba vachiramba vachiwana mari dzekufambisa. Ende tiri kuda kukurudzira kuti kuvanhu vese ava vari mumusha umu, kana maparirwa mhosva endai kumatare munopa umbowo, because pakashayikwa umbowo vai vanopedzisira varegedza musungwa wazonzi matare asi kuita basa, but matare anenge achiita basa but pane pasina evidence inoratidza kuti munhu uyu ndiye mupari wemhosva, nekuti paanoenda kudare anenge achiri kupomerwa mhosva, anenge asati aconvictwa, asi anozonoconvictwa kana mushure mekunge awanikwa nemhosva, but anowanikwa nemhosva mushure mekunge paiswa umbowo hwakazara hunoratidza kuti munhu mhosva iyi akaipara. Imi sakansela muruda kuti kudii pamusoro pemhosva dzekupara dzekubatwa kwevanhu zvibharo, zvamuda kutaura muchisimbisisa kuti vakadzi vave vanochengetedzeka? Indiri kuti kunyaya dzekubatwa chibharo, angave munhu mukuru angave mwana mudiki, mutemo muno munyika haubvumire kuti munhu abatwe chibharo. Ende ini sakansela pachezvangu
tomboda kunzwa nyaya idzodzo. Inyaya dzandinomira zvakasimba ndikaona panenge paita nyaya dzakaita sedzo, inyaya dzakasimba zvokuti tinotodziteera kusvika tichiedza kubatsiridzawo nepatinogona napo kusvika tione kuti kumatare kwacho dzazotongwa ende dzazotongwa sei, kuitira kuti teida kuti mutemo usete example kuitira kuti mhosva idzo dzisazenge dzichiparika. Nyaya muno munharaunda pane zvinhu zvakaita sekubatwa kwevana chibharo, kubatwa kwevanhu vakuru chibharo ikoko, uyezve kurodzwa kwevana vadiki, zvimwe zvinhu zvava zvichiitika mumusha umu. Saka tinokurudzira kuti ave mutemo ngavangoita basa ravo kuitira kuti zvinhu zvakaita seizvi zvisazenge wanika zvichiitika futi, vanhu vagare zvakasunungwa. Kunyanya madzimai, tinoda kuti madzimai agare zvakasunungwa. Asi ndoda kuzotendazve baba Mnangagwa because zvakaitika ndezvekuti isusu varume tisita tiri mapolitician, tisita inyanya kupinda mupolitics, but baba Mnangagwa wakazoona zvakakodzera kuti tive neinonzi women's quota. Women's quota iyoyo inezenge ichibatsira kunyanya madzimai, zvichinyanyomira zvido zvemadzimai, ende mamwe madzimai vainyara kuuya kuzotaura kumunhurume kuti ndakabatwa chibharo. Asi mukatarisawo newomen's quota yakaiswa kuburikidza nababa Mnangagwa, iye zvino madzimai mazhinji vakukwanisa kunoita preempt zvavanenge vaitwa kana kushungurudzika kwavanenge vaita. Ndozve zvimwe zvinhu zvatinotenda chaizvo kuti aiwa new dispensation yakutibatsirawo ipapo. Kanzila, tinoda kukutendai basa ramakabata guru kuti vakadzi ava vakwanise kunomangara uye zvakare kuzokwanisa kusvika vachienda kuhospital kuti vabatsirikane mushure mekunge vabatwa. Aiwa, neniwo ndinokutendai chaizvo nerubatsiro futi rwamuri kuuya narwo. Tiri kuona kuti vamwe vanga vakasiyiwa vasina na chinhu pane zvamakawana takaona zvichiuya munharaunda. Saka isusuwo sakanzila ndiri kutoedzawo futi kuti dai ndazadzikisawo kuti pane chandichawana chese ndichamboedzawo kutsvaga kuma well wishers kuti tione kuti vanhu ivava tavabatsira, sezvo kune vamwe vana vakasiyiwa vasina kana pekutangira ende zvikoro zvavhurwa. Toda kuedza kuona kuti how best can tibatsire vanhu vapi ivava. Tataura zvakare nababa vari kuti chiri kushungurudza ndechekuti mushure mekunge paitwa meeting madzimai avakadeedzwa neumwe mutikitifa akavatyisidzira akati mukanyudza mukomana kuti wane zvakanonzi Timani nyaya yenyu ichashaya basa. Ndofunga pakauya mapurisa takava nekufara nekusununguka tikati vanhu vemutemo vauya muarea yedu. Saka isusu sange zvatai takatarisa kumapurisa taifungidzira kuti vari kuuya nemasecurity mechanism ekuti vatipe vachichema nesi nevanhu vakanga vakarepa. Asi papedza kutaura officer in charge weNyabhira ndo pakauya superintendent vachitaura vati taure ndofunga vakabva vati pavakomana vakanga variwo mainformers anoti vana Timani ivo vaya takanga vataurwa nemarobhers. Ndofunga Timani akataurwa neroba yekutanga yatakabata, akataurwa pamaindication nemarobhers 3, asi mwe CID of EIO akanga achifosa kumbabva kuti anzi wakadhakwa uri kutaura zvisizvo. Saka Timani uyu ndo akanga akunzi na superintendent ana mhosva. Ndo pandakasimuka ndikati aiwa. Saka imi muri kuti ana mhosva nyaya yaita semunhu atakangobata akataurwa nemarobhers angonorara kukunhisi mainvestigation makanga maita nguwai takatoona mangwana atobuda. Saka superintendent vakanzwisisa ndi superintendent Soswe kuManyame district. Saka vadaro vakati no regedza tiongorore change chisa vamwe matikitiva kuti afere fiti nenyaya iyi, nokuti matauriro akanga yaita paNyabhira nyaya iyi yaitaridza sokuti inini tiri kupa ripoti yekunyepa kuti vanhu vakarepwa. Asi vanhu vakarepwa ava vanotori nemafomu zvavakapawa paNyabhira ende vakaenda kuma medical examinations ripoti ikatoya yakanyora kuti sexual assaulted. Saka inini changa ndichitokumbirisa chaicho ndechekuti nyaya dzatinoisa kuNyabhira ever since ndonga Nyabhira yamba ichingoroteta ichibviswa ichiita sei, asi tiringoona a recurring thing kuramba ichingoita kuNyabhira iwo umhondi neuipi uri kuitika munharaunda iri kupoliswa neNyabhira hukungoramba huchingochengetedzwa.
vacho vari kuita izvozvo vari kuwana protection yakanyanya kudarika mavictims. Saka ini ndine chikumbiro chaicho nokuti tikange taita zvinhu zvakadai ndikachitokumbira kuti vaponyati semukuru wamapurisa ambouya vaone ivo vekunyabhira varipo nenzvimbo nenyaya dzatakanga tichitoresa munhau dziri kunzi ndedzekunyepa tichivaratidza izvi tovabvunza kuti izvi zvinobvumirwa here, izvi zvinobvumirwa here. Mune mashabhini, mune vanhu vari kuita maclinical services mudzimba, makumbo achidimburwa. Ana muri kunzwisisa izvezvi tine marobhas anouya, marobhas apiwa nemainformers ayaya, mainformers ayaya vatova nemarobhas anokurumidza kubudiswa vonzi havana mhosva. Saka ndinotenda superintendent Svosve vakaita kuti vakomana ava mainformers vadzoserwe nekuti tinoda kuti tinosangana mudare redzimhosva. Zvichireva kuti paya patakambouya muchiti munhu uya adzoswa sezvo vakasungwa zvakare vakaenda. Vakazoenda nezuro after that meeting. Madzimai vatakataura navo paye vakazokwanisa kuenda mapurisa kwanomeka official report. Vakaisa official vachibva vazoendeswa kuclinic. Chichamuda kutaura. Asi tiri kundikadza pamadzimai vakaitwa assaulted sexually. Pane mutikitivi zvefuti akaenda notora system akadaidza amwe amai vakaitwa assaulted akatanga kuvapinza fever akati uyu timani mukangomuroverera akangononyura nyaya yenyu ichashaya basa. Ndo zvikuru zvandiri kuda kuti kana pane mumiriri wemadzimai ndofunga pamumiriri wemadzimai ndiri kukumbirisa kuti ngavauye vamirire madzimai akarepwa nokuti zviri kuita madzimai ari kuiswa fiye mumisha imo muri kuiswa fiye yekuti vanhu vari kumupunyikidza kuti vasanotaura umboo chaiwo. Ndo pane chichemo changu ichocho. Isusu takabata marobha musi wa 5 until now hatisati tamboenda kucourt appearance. Isi toziva kuti 48 hours munhu anofanira ambopinda first court appearance, asi tonzwa sekuti titofungidzira kuti vakatopinda vanhu. Ende message andakaudzwa ine yechenjedzo yakati vanhu vari kuuya kuchiripota asi havasi kuteera kumakosi. Ende uye futi tine chichemo chokuti koti ngaibviswe kubhanget iende paNorton patinogona kufamba nokuti isi tiri kudhuze nekuNorton. Vanhu vakawanda, mari dzinowanda. Saka isi tiri kuti koti ngaiuye paNorton. Ende tingachikumbirawo kana pakuitwa kana maindications aya amboitwa undercameraship yevanhu kana kuti ZBC zvayo nevakuru marobhas achitaura iye timani wacho aripo vachitaura zvavakaita. Nokuti isusu tiri kuita sekuti taakuita mapurisa enyabhira akati ngatisenzei hoche asi sine neighborhood watch committee ende isusu tine mvumo semacitizens futi kuti arrest even anyone ari kutyora mutemo zvitorimo muconstitution. Saka isusu tasunga ivo takuita sekuti kutorwisana, ivo vakusenzesa kuti ivo vakusenzesa mutemo kuti victimize kuita sekuti isusu hatizivi votokuudza kuti wakadzidzira kunoinvestigata kupi. Yes of course police officer ibasa tinotenda nebasa ravanotiitira vakaenda kutraining, asi inini sokutaura kwangu training tinoziva tinoendwa, asi kana mwana anoita 11 years achienda kuchikora asi anofoira form 4 arimapanzwisisa. Saka it doesn't mean kuti kana waenda kuchipurisa ukange uchisave with integrity zvinoreva kuti pane pamwe paukufeira mapurisa ngaaongorore internal. Baba tauyawo kuno kune nyaya iri kurwadza yevanhu vaiuya vachiba vakapakata pfuti asi vakasiya zvakare vabata chibharo vakasiya vashungurudza vamwe vavakakumurisa hembe. Makanga muripo pamusangano wakazoitwa nemapurisa, mungatitaurire kuti mimi chamuri kufara nacho pamusangano uyu kana zvamusiri kufara nazvo pakaitwa pamusangano chii? Tinotenda zvikuru. Chekutanga ini ndinonzi Kongaratandi, ndiri mugari wemunharaunda imomo. Tanga tisingafari zvikuru uye tanga tisingarari. Inini pamba pangu inene vakauya ndanga ndabuda ndauya kuno kutaundi padasiya mwana wangu wari pamba vadzokera nemota kuti achinorara kumba. Saka pamba ndanga ndakakohwa chibahwe changa chakawandisa. Ndiri kufungidzira kuti pamwe ndo changa vainga here uye vese vanhu vanga vari netipofu munharaunda vanga vasina kuti apa pane munhu akanogara zvakamira so. Saka advantage yakazoitika ndeyekuti ndinogara nembwa dzinochengetwawo pamba.
Saka pavakasvika vakabva vatakakuridza bhero. Ndinotenda Mwari kuti mwana anga ari motikari vakabva abatirwa hope. Mwari akamupa hope. Mwana anga akarara motikari haana kuunzwa bhero riri, asi vanhu vanga vari mumba vakanzwa bhero. Saka havana vaingoona zvaiitika. Saka vanhu vakazotadza kupuruka nenyaya yembwa. Saka tinotenda zvikuru kuti pakabva pagadzirwa komiti uye agere alertness munharaunda yekuti vanhu vakanga takapanana mafoni kuti vakomana vakangonzwa chakati zvakati vobva vamhanya. I remember one of the nights vakainga mumwe muchinda anonzi Mugari, vakasvika bva vamunokera semaitira vaingoita ivavo. Saka bva tafonerwa takaita alertness. Saka zvakabva zvatipa chivimbo uye munhu wese akanga ane shungu dzekuti vanhu vanofanira kubatwa. Chinhu chakaoma kuti ubate munhu ane pfuti, because munhu anenge ane pfuti anouraya. Ende chatakaziva isusu kuti pfuti idzi dzine mabara, pane pavakambouya for the first robbery vakasiya vadonhedza bara vatariendesa kuzitarapi. Vataziva kuti uyu munhu ane pfuti. Saka tinotenda Mwari vakapindira nevadzimu venzvimbo ineyi ana Nyamweda kuti it is very hard kuti unobata munhu anenge ane weapon yakafanana nepfuti. Saka aiwa tinotenda takasvika pakutobvisa mombe. Haisi nyaya chete iyi yakatanga kuitwa iyi. Tine nyaya dziri munomu dzekuti kuri kubiwa mombe. Mombe dziri kubiwa munharaunda. Asi mombe dzacho tikufungidzira kuti kune vanhu vanenge vachirana mabuchari ari unregistered munharaunda munomu. Saka hatisisina mombe. Saka taikumbirisa, hatizivi kuti tinogona kubatsirwa nani, asi musangano watakaita nezitarapi wakatibatsira zvikuru, because takapa zvichemo zvedu zvose. Vakauya zitarapi yakauya zveshuwa yakatibatsira, yakatipa dzidziso kuti tinoita sei, vakatipa manhamba takachinjana manhamba. Asi tiri kutarisira kuti munharaunda tiri kuda isusu inonzi tight security. Tight security ndeipi? Zviri kuitwa izvi zvine nyaya yevanhu vari munharaunda, because hakuna munhu anobva kuchitungisa anoziva kuti pamba apa pane zvakati. Saka taikumbirisa kuti polisi yedu ipfuurire mberi nema-investigations, tizive kuti ndanani vari kuzviita izvi vari munharaunda. Tine musoja atakanzwa panhau pane uyu akabatwa. Panga pane musoja anga aripo ari kunzi akatiza. Saka taizokumbirisa kuti polisi itiudze feedback yekuti musoja wacho azobatwa here uye zvakamira sei. Tataura namai vati zvakakosha madzimai kuti vakwanise kuwana rubatsiro mushure mekubatwa chibharo nekuti vanobatsirika. Kubva panguva yavatobatwa chibharo ngavaende kumapurisa vanomhangara zvaitika pavari kuitira kuti zvikasike kunge vachibetserwa nguva iyoyo. Kubatwa kwevanhu ivavo zvinokasika kuti vange vachibatwa zvakare vachinotongwa. Kozotizve ivowo vanobatsirikana panyaya yekuti vachatariswa kuti zvaiita izvi havana here kubata pamuviri kana kuti havana here kubatswa chirwere, nekuti zvinezvi zvinhu zvavasina kugadzirira. Ende zvinorwadza chinhu chakafanana naichocho. Neniwo ndiri mudzimai, kubatwa nemunhu wausina kunge wakagadzirira paari chinova chinhu chakatongoipisisa, chakashatisisa pakurarama. Saka anenge atoafektwa brain nemunhu iyeye. Zvese upenyu hwake hwese hwatenda kumashure. Kunyange anga ari married, yatova nyaya ichanetsa mumba kuti anenge achinzi mama muchitozivana, mama akatoronga kuti ndichauya manheru. Zvinova zvinhu zvisiri izvo nekuda kweumbavha hwanyanya mukati menzvimbo yedu inoyi. Vakungotora advantage iyoyo kuti vashandise madzimai saizvozvo. Saka vanotyisidzirwawo futi zvakanyanyisa naivo vanhu ivava kuti mama munondiziva mangwana ndichazodzoka, ende ndikangonzwa kuti manditengesa kuti ndakambouya panapa ndichakuuraya
yaya banga rangu muri kuona saivava vanga vaine pfuti already saka pfuti yagara inongotyiwa nemunhu wese saka zvinhu zvichatonetsa kuti vanhu vasataure but ndaikumbirisa manje kuruzhinji nemadzimai mamwe ese kuti hakuna munhu asingatongwe hakuna munhu asinganomhan'ara kana president chaivo vanotomhan'arirwawo vachizonotongwa mudare hakuna munhu ari pasi pano ari pamusoro pedare kubva kumukuru kusvika pasi saka ngatiedzei kunomhan'ara madzimai kana tichinge tasangana nematambudziko akafanana naiwa yaya tigowana kubatsirikana panguva iyoyo kuti tikwanise kunge tichibviswa tsvina dzese idzodzo dzinenge dzauya pauri nokuti iwe uchapuhwa mwana wangu usina kugadzirira uchapuhwa mwana asiri wababa wauri kugara navo ende zvinova zvinhu zvichakushungurudza muupenyu hwako hwese saka madzimai tinokurudzira kuti tive tichinoripota nyaya dzedidzi hamuchinatyisidzirwe usatye kuti ane pfuti akaita sei as long akusiya uri mupenyu asina kukuuraya nguva idzodzo enda unoripota ndatenda hangu. Munotsvasa kuti vanhu vanobata chibharo vapiwe mutongo wakaita sei? Ii taifungidzira kuti kutouraya. Mitongo yava yavari kupa ika mishoma zvakanyanyisa mutongo wavari kupa vatongi ava. Dai vangotipirawo vanhu ava ma30 years chaiwo. Vakambogara kuma30 years I think anoya recover ari former kubva panyaya idzodzo. Zvino vari kuvapa mutongo mushoma kunyange even ari mwana abatwa zviri kutirwadza havasi kupa mutongo wakanaka. Vari kungopa mutongo wokungoti achidzoka mangwana anodzoka achikutaura kuti handakadzoka saka muchaita sei futi ndichakuingai. Saka tiri kukumbirawo kuti mutongo wedu ngauti kwidzwei kubva pamutongo wavari kupa pamitongo iyoyi. Ikangosvikawo ku30 years andaona azobudawo achembera sazvidzokorore nokuti vazhinji vacharongosvika vachidzokorora hazvisi kupera haazouya hake kwandiri inini asi anoenda kuna someone. Zvinova zvimwe chetezvo izvozvo saka ngavagadzirewo mitongo yedu itikwirei pamusoro. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.